makadii vana vaMwari? Mufaro wangu kuchingamidzai muchirongwa Prophetic Watch. Tiri kumbotarisa nyaya yepamusoro pechiprofita kuti tiri kurarama panguva ipi, tirarame tichiziva kuti Kristu ava pedyo kudzoka. Vhesi redu rekutanga kuti tiverenge tione patiri panguva yatiri muzuva ranhasi inowanika kuna Revelation chapter 7 vhesi ya2 inoti, ipapo ndakaona mumwe mutumwa achikwira achibva kumabvazuva aine chisimbiso chaMwari mupenyu, akadana nenzwi guru kuvatumwa vana vaya vakanga vapiwa simba kuti vatadzire nyika negungwa, achiti, musatadzira nyika kana gungwa kana miti kusvikira taisa chisimbiso pahuma dzavaranda vaMwari. Saka nyaya iri kutoitika pavana vaMwari ndeyekuti chisimbiso chiri kutaurwa apa seal of the living God ndicho chiri kuiswa panguva iyoyi pahuma dzevaranda vaMwari. Tikatarisa masvondo maviri apfuura nyika yese in Christian world, especially muno muZimbabwe, iri ngori debate resabata pakati paapostoli Chiwenga naEvangelist Marufo. Tikatarisa nyaya yesabata, pasabata ipapo ndipo pane nyaya yechisimbiso chaMwari. Kana muchida kudzidza zvakawanda, tsvakai pamavhidhiyo ari pazasi pakanzi Mark of the Beast, munodzidza zvakawanda, mofolowawo channel kuti mufambirane nenguva. Tikatarisa panyaya iyoyi, pakadudzirwa mashoko mazhinji. Vazhinji vainge vasingatendi kusabata vakaritenda, nevanga vasinganamati vakatotaura vakabuditsa pachena vachiti ivo zvechokwadi zvanga zvichitaura muranda waMwari Evangelist Marufo ichokwadi, sabata rinofanira kutevedzerwa. Saka naizvozvo zviri kureva kuti kudii, vawana chokwadi pamusoro pesabata vachada kuritevera, vachada kunamata Mwari mumweya nemuchokwadi. Ndiyo sealing process iri kutoitika iyoyo. Mwari vakatendera kuti debate irori riitike nechinangwa chekuti vasingazivi chokwadi vasangane nechokwadi. Tikatarisa zvekare kuna Matthew chapter 24 kune vhesi ririko nezvakataura naJesu Kristu pamusoro pemazuva okupedzisira. Inoti iyo kuna vhesi 12, rudo rwavazhinji ruchatonhora nekuti kusarurama kuchawanda. Tikatarisa nyaya yezviri kuitika kuHarare kukuwadzana extension, kune vana vanokwana 3 vakangoshayika pamba vakazowanikwa vari mubhutu remotikari. Vazhinji vari kufungidzira kuti vana ava vangadai vakangopondwa vakazokandwa mumotikari kuri kuda kuti kuuraya mhou. Tikatarisa kana kuri kunzi kuurayiwa kwevana kana chiricho chokwadi, zviri kureva kuti zvakataura Jesu Kristu kuti rudo rwavazhinji ruchatonhora, chiprofita chiri kutokuzadziswa. Nekuti nezera revana vari below 5 years vakanga vatadzira munhu chingava chii zvokusvika pakuurayiwa vose vari 3. Kusarurama kwevanhu nekuti rudo havachisina. Nyaya yekukuwadzana inotiratidza kuti rudo rwavazhinji rwatonhora. Tikatarisa zvekare kuna Revelation chapter 14 vhesi ya9 inoti, ipapo mumwe mutumwa wetatu akatevera akati nenzwi guru, kana munhu achinamata chikara nomufananidzo wacho nokugamuchira chiratidzo pahuma yake kana paruoko rwake, naiye uchanwawo waini yekutsamwa kwaMwari yakadirwa isina kuvhenganiswa mumukombe wehasha dzake. Uchatambudzwa mumoto nesuferi pamberi pavatumwa vatsvene napamberi peGwayana. Panapa pari kutaurwa nyaya yekuti munhu asanamata chikara nemufananidzo wacho kana kurisivha maki pahuma kana paruoko. Tikatarisa kunyika yeUSA, munembo wechikara inova Mark of the Beast nemuchirungu is being prepared to be unleashed into the world. Tikatarisa muzuva ranhasi patimire izvezvi, nyaya itorimo mupariamendi yemuUSA, vari kudhibheta nekugadzirisa kuti nemusi wesvondo rega rega rive zuva rekuzorora, rekuti munhu achange asingaiti mabasa ake ose zvinova zvinopikisana nezuva raMwari ravakatara vachitiro ndo sabata ravo, zuva dzvene. Panyaya yesabata ipapo ndipozve pane sealing of God. Saka tikatarisa nyaya yeproject 2025 iri kuitika kuUSA muzuva ranhasi under
Trump's administration inova nyaya yekusundira kuti mark of the beast ienforcwe muvanhu. Zvava kureva kuti kudii? Mazuva afamba, vana vaMwari, ngatitarisei kuna Kristu, tiite kuda kwake nguva ichiripo, tikwanise kuponeseka. Tikatarisa zvekare kunyika yeUnited Kingdom, kune nyaya izvezvi iri kunzi each and everyone anofanira kuva nedigital ID. Muno muZimbabwe taanawo madigital passports atiri kuti mae-passport. Saka digital ID iyoyo ichange yava kushandiswa in part of enforcing the mark of the beast. Saka zvinhu zviri kuitika right now mumaziso edu, vana vaMwari, ngativhurei meso ticherechedze, tione patave nenguva, tigare sati takarindira kuna Mwari wedu achauya kuzotitora. Saka tikazoona zvekare mushoko raMwari zvinonzi ndipo pane kutsungirira kwavatsvene vanochengeta murayiro yaMwari, including the sabbath inova seal of the living God, nekupupura kwaJesu inova testimony of Jesus, ndivo vachaponeswa mumazuva anotevera. Zvekare Bhaibheri rikapaonei kuti acharisivha munembo wechikara inova Sunday worship acharaswa uye achatambudzwa nekupiswa nemoto wesuferi pamberi pavatumwa nepamberi pegwayana. Ndipo panoperera prophetic watch yedu yesvondo rino. Tisangane zvekare svondo rinouya nenguva dzimwe chetedzo nezuva rimwe chete iroro, tichipanana update pamusoro pechiprofita pezviri kuitika munyika ino, takamirira kuuya kwaKristu kechipiri kuzotitora. Mwari akuropafadzei, muva nezuva rakanaka.